vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndiri kuda kureururawo kuti ndiri kutevererwawo nemweya wechipoko choumwe mukadzi uyo akakomita suicide. Mukadzi uyu achizonokomita suicide, it was because ndainge ndatanga kuudza vanhu masikireti ose avo ainge akandiudza pamusoro pake semunhu wandainge ndichimbowirirana naye. Ndaitozviziva kuti iye aiitawo zvemadhiri achidanana nemaboyfriends akawanda kubasa uye zvekare nemulocation. Saka panguva yacho iyoyo pandakatanga kuwirirana naye tainge tichitamba raundi tose tiri in that same group. Saka takabva tachizoita mabest friends. Kubvawo ipapo tainge tava kunyanyisa kuwirirana. Saka iye shungu dzake dzainge dziri dzekuti neniwo ndinge ndichizoitawo boyfriend kuitira kuti pakunobuda paya tinge tichizobuda tiri tese tichienda kunoona maboyfriends edu tichinyepera varume kuti tikuenda kumapeace job. Saka inini ndakabva ndachizoramba. Paakaona kuti ndainge ndisingazvifarire izvozvo zvekuhurira murume wangu, ndo paakabva achizongotanga kungoita lolo, ndokubva tachizotongoregedza kuwirirana. Then after that ndakazotanga kuwirirana neumwe mukadzi uyo waainge akavengana naye, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kumunyeya. Saka ndaiti ndichimunyeyawo, then mukadzi uya aibva achizoendawo achizonoudza dzimwe shamwari dzake zvose zvandainge ndichimuudza pamusoro pake mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu akazongonditextera nerimwe zuva, this was 2 days before asati akomita suicide. Akangoti, nhai vasikana, ko mazviitirei? Munomboziva here kuti mandiparadzirawo marriage yangu? Ndikabva ndati kwaari, iwe wakazviparadzira wega marriage yako mani, usada kundinetsa uko. Pawainge uchihura waihurira inini here kana kuti wainge uchizvihurira pachezvako? Saka murume wacho paakazozviziva kuti ndo zvainge zvaiitika, ndakangonzwa zvichinzi vakanetsana, hanzi vakaparadza property vachirwa because murume ainge achiti buda uende, iyo ainge achiti handina kwandinoenda nekuti kana uchida kundiramba handei kumusha, unondirambira kumusha pamberi pevabereki vangu. Then ndo paakabva achizongokomita suicide nerimwe zuva. Hanzi akangobuda achiti ndiri kuenda kubasa. Izvo munhu ainge atotenga mushonga wemakonzo, kwava kunwa mushonga uyo wemakonzo, kwava kufa, sezvo vanhu vainge vachizviziva kuti murume wacho ainge akafind out kuti iye ainge achimuhurira. Vanhu vakangoti ndokusaka akomita suicide. But ipapo I think paakangofa ndo pandakabva ndatotanga kutoona chipoko chake, because ndakatoti nditoriwo kubasa ndo pandakabva ndatongomuona. Ndakangomuona akamira mudining pandainge ndiri busy ndichikorobha. Kubvawo ipapo ndainge ndava kungogara ndichimuona. Ndakambozama kuti ndinge ndichienda kumaprofita akasiyana siyana, asi chakachinja hapana. Ndinongozvishingisa hangu, hakuna munhu anozviziva kunze kwemaprofita awo anombopota achindibatsira kuti ndinoona chipoko chemukadzi uyo akazviuraya mushure mekunge ndaudza vanhu kuti iye ainge achihurira murume wake. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Handizivi mukoma Nash kana muine n'anga yamunoziva ine masimba yekuti inokwanisa kundibatsirawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakabatikidzwawo ndiri kumakuva ndichinwa ropa remwana uyo wandainge ndaudzwa nezvake. Even though zvinhu izvi
pazvakaitika mukoma ndainge ndiri kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizonzi naSangoma uyo ainge achindibatsira chipinda munzira izvezvi uende kuZimbabwe. Panguva iyo pandainge ndichitsvaka nawo nen'anga yaikwanisa kundirombesa, ndakaenda kwaari Sangoma uyu wechiZulu ndikabva ndamuudza kuti zvinhu zvangu zvainge zvisiri kunyatsokundifambira zvakanaka kugaraji kwangu, nekuti umwe uyo ainge akauya akavhura garaji rake panext nepangu airakidza kuti aiva munhu ainge aine mushonga ari wemuno zvekare muSouth Africa. Kubva zvaakatanga kushanda pasaidi neni, zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kudhakwa. Chaindinetsa ndechekuti iyewo ainge akanyanyisa kurerekera kusaidi repanel beating, apa inini ndiri Mercedes Benz mechanic specialist ende ndo motikari dzandinongogadzira pakambani pangu dzimwe nguva nema BMW. Saka kuti the way that my business was being affected, it did not even make sense. Navadzimai takabva tati taifanira kuti tinge tichimbodzifambira nyaya dzacho kuitira kuti tinge tichinzwisisa kuti kochiko chainge chava kumboitika kwatiri kuti zvinhu zvedu zvinge zvichingodhakwa. Saizvozvo ndipo apo patakabva tachizoenda kuna Sangoma uyo akabva ati uyo munofanira kuti munge muchisiyana naye nekuti ari kufambawo munzira dzake, imiwo itaiwo kuti munge muchifamba mune yenyuwo nzira. Akabva ati aikwanisa kuzotipa a short boy anova ari mweya wemunhu akafa, ende chiri chikwambo chinenge chichibuda kunzouko kungonovhura gedhi repagaraji, then chikwambo ichi chinobva chatobuda chichitsvaka vanhu vane mari, chobva chatongokonzeresa kuti motikari yemunhu anenge aine mari ingofa, zvekuti kunyange akadzokera nayo kungava kuri kuBenzi kana kuti kuBMW vega vanosvika pakuikoniwa motikari iyoyo, then anobva azongouyawo nayo pagaraji pangu kungonoibata chete, motikari iyoyo inobva yatomuka. Saka mukomanashi ndo zvatainge takaudzwa naSangoma. Ini ndikabva ndaona sekunge zvainge zviri zvinhu zvainge zvakanaka zvechokwadi. Ndakabva ndachizonzi ndainge ndichazotowana kunyange nemacontract nematenda even emugovernment ndava kutogadzira nemotikari dzehurumende, but ndaifanira kuti ndinge ndichizombodzokera kumusha ndikapiwa madirections kuti muvillage yakati mune mwana achafa, iwewe uri munzira uchienda kuZimbabwe, by the time yaunozosvikako kuvillage mwana uyu uchazomuwana avigwa, but zvaunofanira kuti unge uchizoita unotora hari iyi yandakupa obva wazoigadzika pamusoro peguva rake. Hari iyi ichabva yachizozara neropa, iwe unofanira kuti unge uchizotora kapu iyi. Tora kapu iyi, vakandipa imwe kapu yainge iri yewhite, vakanditi unozozadza kapu iyi neropa, then rimwe ropa rinenge riri muhari unofanira kuti unge uchizorisiya ririmo. Saka ndakabva ndazoita saizvozvo ndikakaruka ndatobudikira kuvillage kwacho ikoko zvechokwadi, ndikatoona guva rake mwana uyo ainge ari masikati. Zvino wakazoti hwava usiku ndikabva ndazoenda kuya mukomanachi ndakabatwa red handed ndiriko kumakuva, but pane zvakazongoitika so confusion. Vanhu ava vakati vachida kundibata, iniwo ndokubva ndatongowana simba rekutiza. Ndakamhanya zvekuti vose kunyange vakazama kundimhanyisa, but hakuna kana akakwanisa kundibata. Ndikadzokera uko kwandainge ndasiya motikari yangu, kwava kupinda motikari ndikadzokera kumba, asi hari iya nekapu zvose izvozvo zvakangosarako kuvillage ikoko paguva rake mwana uyu. Zvinova zviri zvinhu zvakazokanganisawo mhiko dzangu. Saka kutaura kudai ndakazotourayisa amai nababa vangu kuri kubhadhara kukanganisa kwandakaita mhiko dzangu nekuda kwekuti ndakabatwa. Asi chandiunzawo pano ndechekuti ndikuda kungopawo yambiro kune vamwe vanhu kunzouku kuti kunyange upenyu hukanzi hwaoma sei, asi kuromba kwakashata, nekuti kana ukanzi uri munhu akaromba, ziva kuti upenyu hwako hunenge hwatova mumaoko en'anga iyo yakakurombesa. Chinondinetsa ndechekuti isusuwo mukukura taingonzwa zvichinzi kunyange ukatadza zvinengei asi Mwari vanokuregerera, but panhau idzi dzehurombwa ukangokanganisa kunyange kari kanhu kadiki diki chaiko unotofanira kutoti unge uchitobhadhara neupenyu hwemunhu. Kunyange ipapo
pakazofa baba vangu, because amai ndio vakatanga kufa vachibhadhara mhaka dzangu dziya, asi ndainge ndakaudzwa kuti nababa vangu vaifanira kuti vange vachizofawo. Mistake yandakazongoita mukoma ndeyekuti ndakangopfimba umwe mukadzi. Munongozvizivawo kuti semunhurume unokwanisa kungozamawo laki. Ndamupfimba mukadzi uyu ndokubva andida. Hatina kana zvatakamboita kunze kwekungogara tose pasi tikangokisana chete. Ndikabva ndatotanga kutonzwa maungira munzeve dzangu. Usiku ndakazoti ndakarara ndikanzwa voice rakanditi buda panze. Ndakati ndabuda panze ndikaona panze painge paine kadhara. Ndikangoti kadhara aka kakareba about 45 maybe to 60 something centimeters. Kadhara aka kakabva kanditi wakanganisa mhiko dzako iwewe. Ndikati mhiko dzipi? Kakanditi inga one wakaudzwa kuti sezvo mukadzi wako achizviziva kuti uri kuda kuromba, saka haufaniri kuti unge uchizoita gumbomumba gumbo panze kunze kwekuti iye akutendedza kuti chitsvakai umwe munhu wamunenge muchifambidzana naye, but zviri zvekungozadzikisa mhiko chete. Saka iwewe watokanganisa mhiko, unofanira kutoti unge uchitondipa ropa, otherwise ndinokudzipira mwana wako uyo wandinenge ndasarudza. Ndakachema mukoma because ndainge ndava kutoziva kutoti nguva yekuti baba vangu vange vachifa yainge yakwana. Zvechokwadi ndo zvakaitika ipapo. Baba vangu vakabva vatoshayika, ende sezvandainge ndakaudzwa kuti pese panenge pachizofa munhu ndaifanira kuti ndige ndichizondotenga hari iyi ndobva ndazobuda nayo panze usiku ndakaibata ndisina chandinenge ndakapfeka. Takatoti tisati taenda kuZimbabwe kunoviga baba, ndakatonotenga hari iyaya. Wakazoti hwava usiku apa kwainge kuchitonhora sei, ndokubva ndachizobuda panze ndisina kana chandainge ndakapfeka. Ndokubva ndazotanga kudeketerera ndichivadana baba vangu. Baba vakauya mukoma. Pavakauya kwandiri ndakabva ndatoona vava kutanga kurutsa. Kamunhu kaya kakadzoka kakauya kwandiri kakabva kanditi enda unoona kuti vari kurutsei. Ndikabva ndaona kuti vainge vachirutsa ropa. Ndikabva ndanzi ndinge ndichigadzika hari pasi so that baba vange vachizorutsiramo muhari. Vakarutsa ropa kuzonosvika hari iyi yati maku kuzara neropa, ndokubva vadonhera pasi vakabva vamedzwa nepasi. Ndikabva ndatoudzwa kuti zvose izvo zvainge zvaitika hanzi sacrifice yangu yainge yagamuchirika. Kamunhu kaya kakabva kauya kakabva kazotora hari iya kakabva kanwa ropa rainge riri muhari kakanditi neniwo ndinge ndichinwa. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kunwa ropa rababa vangu. Ndapedza kudaro ndo patikabva tatanga kugadzirira nemudzimai tikabva tachizoenda kumusha kunochema baba. Ndo zvandakaitawo izvi mukuromba kwangu, asi chakakanganisa ndechekuti ndakazobatwa ndiri kumakuva ndichinwa ropa, asi ndakazongobetserwawo nemishonga yasangoma uyo wandinoshandidzana naye. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Asi advice yavo ndiyo hanzi kunyangwe ukaona kuti upenyu hunenge hwaoma sei, asi usafa wakafunga kuita zveurombwa, nekuti upenyu hwako anenge abata upenyu hwako hanzi anenge ari sangoma kana kuti n'anga inenge yakurombesa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaziva kuti ndainge ndiine shavi remanjuzu apo pandainge ndichiri ne12 years, asi vakazondikanganisa ndivatete vangu. Vatete vakabva vachizonditora ndikabva ndachizotangawo kugara kuMelbourne kumba kwavo. Saka vatete pavakangozviona kuti ndaiva munhu uya wekuti kana mvura ikanaya ndainge ndichisema uye zvekare nekungosema in general, saka vakabva vachizotanga kundibvunza
mibvunzo yakasiyana siyana. Apa ndaitova ndiine masecrets angu andaiva nawo. Ndaiwanzo kuti kana ndikaenda kunogeza ndaitoona njuzu chaidzo. Njuzu idzi ndaizodzirota zvekare usiku ndichitamba nadzo. Saka ndakabva ndazovaudza nyaya dzose idzodzo dzandainge ndisina kana kumbogara ndakaudza kana ani zvake, because dzainge dzichindiudza kuti ndisamboudza kana ani zvake. Saka vatete vakabva vati kwandiri, iwewo zvinoreva kuti utori nechipo chekuti tinokwanisa kutochishandisa chipo ichocho tikatoita mari yakawanda. Handinawo kuzvinzwisisa panguva iyoyo. Vakabva vachizoenda neni kune imwe n'anga uko kwavakazonopandutsa njuzu iri pandiri. Saka ndichiuya panapa ndiri kuda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai njuzu iyo iri pandiri ingagadzirisika sei, nekuti yakatopanduka. Mufunge zvenyu, inonditsvakira varume, asi kana yanditsvakira varume, murume iyeye ndinosvika kokota kamari kose kaanenge ainako, kana zvadhakwa ndobva ndamuramba. Ende patori neumwe murume uyo akazofa in an accident after ndamuramba pandainge ndichiri kugara kuCape Town, in which I think kuti maybe iye ndiye akatongokonzeresa accident yacho, because this was after abva mukurambana nemudzimai wake achifungidzira kuti inini ndini ndainge ndichazova mudzimai wake for the rest of his life, but ndikabva ndazomuramba mushure mekunge abroka. Murume uyu ainge aine maclubs ake maviri makaremo muCape Town, aiva nemari yakawanda. Saka takangosanganawo nerimwe zuva mutown, akabva andipfimba, but ndaitozviziva kuti ainge adanwa nenjuzu yangu. Zviri kuitwa nenjuzu iyi handizvifarire, haitombodi kuti ndinge ndichipinda mumarriage. Apa ndiri kungoramba ndichingosangana nevarume vane mari. Ndinotoroteswa kuti unofanira kuti unge uchienda kwakati uchanosangana nemurume akati, murume iyeye ane mari, ende kana ukangodai murume iyeye achatanga kukuda zvekuti achakupa mari yake yose. Kutaura kudai ndakazotengerawo amai vangu imba, uye zvekare muno muSouth Africa ndishande, ende ndinotogarawo kuma-apartment akanaka chaizvo, ende nditori nemotikari yangu, ende ndinongofambidzana nevarume vane mari. But zviri kuitwa nenjuzu iyi handichazvidi. Ndikudawo kuti njuzu iyi inge ichigadziriswa. Zvagara hazvo kwedu kunongoitwa zvemanjuzu, ende kuti vanhu vange vachitobhilivha kuti njuzu nditori nayo zvechokwadi kusati kwatombonaya, even maybe a week mvura isati yanaya, inini ndinenge ndichitonzwa mvura ichinhuhwirira mudenga. Ende kana mvura iyi ikatanga kunaya, kana ndikagumbuka, inonaya iine mabhanan'ana kana kutokonzeresa mafloods munzvimbo yandinenge ndiri. Saka ndinofanira kungogara ndichingofara kana ndikangotsamwira munhu, so zvinhu zvake zvinosvika pakumuomera zvekuti anoshaya kuziva kuti oita sei. Kunyange akanzi anamatirwa, kunyange akanzi aenda kupi, but haambofi akasunungurwa kunze kwekuti inini ndamusunungura. So please help me. Ndakatomboenda kune imwe n'anga iyo yakati njuzu yako ine hasha ende yakapandutswa. Saka iniwo zvekuti ndinge ndichizotanga kunetsana nenjuzu yako, aiwa handidi. Tsvakai vamwe vanokwanisa kukubatsirai. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.